Haa, tinozviona kazvigananda izvi zvaakuda kutitenderera nyika dzese zvichititsvaga, zvichitsvaga woga woga angosumudza musoro. Izvezvi izvi Zimbabwe yakagwadama, nyika yakagwadama, hapana kana chiri kumbofamba kubva 2023, hapana kachamboni chaitiwa. Nhau iripo ndekungovhima munhu ari kuda kusumudza musoro. Zvigananda hazvine mari ka, ndo zvakabata, ndo zvakabata Zimbabwe ka, ndo zvakabata goridhe, ndo zvakabata lithium, zvakabata diamond, zvakabata chichi. Saka zvine mari ka. Saka unongoziziva kuti ukaona une mari, zvinhu zvose zvose zvaunongoda zvinoona kuti anyore kwauri. Tinoziziva kuti Comrade Nyoka Mabhunu vakasungwa, vasungwa mafoni avo. Zvigananda zvakashandisa mari kuti zvitore mafoni, ndobva zvanohaijeka, zvikadya nechannel iya yataishandisa kudhara, zvikagara pasteering, ndo zvakudhiraivha steering, zvichisenza mapono, zvichidii. Zvigananda ndo zviri kushandisa. Saka ndiri kuti munhu woga woga anenge ane nhamba iyoyo iya yaishandiswa naComrade Nyoka Mabhunu iya, uzive kuti unenge uchitotaura nechigananda. Ibvai munhamba iyoyo, musasenda mameseji kunhamba iyoyo yakudhara iyaya, handiti ine zvigananda. Saka vana veZimbabwe, hatibatanei tonomirira umwe wedu musi wa8 May. Musi wa8 May, munhu wese paPretoria kuembassy, tinomirira umwe wedu, Comrade Nyoka Yemabhunu. Munoziziva kuti munhu anga achibata basa chaizvo. Ehe, vakaona kuti uyu munhu anogona kusvitsa vanhu kuKenani, saka regai timuise musoro pasi. But ndinoziva nesimba redu isu vanhu, nesimba raMwari, tikabatana musi wa8 March, comrade vedu vanobva vabuda, vanobuda. Ende Mwari uchatikomborera. Hatibudei neuwandu hwedu, hatibudei neuwandu hwedu. Nhau yemapepa, haya, vakuru vakutozvifambira. Polisi inenge iriko yakatichengetedza. Saka ha, vanenge vachitya kuti haiwa, tozoona kuembassy kwakasoshewa chichichichi. Mapepa ari kutofambigwa, nhau dzacho dzedzakatonaka. Ehe, vakuru varipo vari kutofambira nhau dzacho, vakutogadzirisa nhau dzese. Saka isusu hatingakundigwi nemagananda nemuwandiro atakaita kuno. Ehe, musi unoendera kukoti, musi wa9, tetiriko futi musi wa9. Dakumaona magananda iwawo akaenda nemapepa enhema iwawo, havakakireta mapepa avo enhema nemazita avo enhema, vakakireta zvokungoda kuti. Asi ndinotenda Mwari kuti maloya edu, vakuru vedu vakaenda nemapepa aComrade Nyoka Mabhunu. Vaya vaya magananda aya achizoenda nemapepa aya, zvazvakasiyana. Saka isu sisu zvedu zvangaenda nemaloya ndo zvanga zviri zvechokwadi. Zvemagananda izvo ndo zvakazoita kuti Comrade Nyoka Mabhunu asadzipotiwa kuiswa kuZimbabwe. Chokwadi, Munangagwa ari kuda kuuraya Comrade Nyoka Mabhunu, magananda ari kuda kuuraya Comrade Nyoka Mabhunu, but nesimba raMwari, aiwa, hakuna zvakadaro. Iyo ndo nhau yatotomiririra iyoyo, totoimiririra. Hakuna munhu angada kuzoti ataka kwatakatizira isusu, uda kuteverera nekuti iye ane mari. Toda kubuda neuwandu hwedu zvokuti nyika dzese, SADC yese ichazviziva, kwese, nyika rese, pasi redu, pasi rese ichazviziva, ichazviziva kuti uyo Mnangagwa akupinda kwose muna South Africa achitsvaga vanhu kuti aponde. Ah, ingava kutonga nyika kwakadaro? Nyika yakagwadama izvezvi, hapana kana zvaari kumboita iye. Nhau iripo, yadangoponda vanhu chete, achitumira vakadzi kuti vaferefete nhau, achitumira vakadzi. Anoziziva kuti ha, vakadzi ava vakava nemavhesi akachena, vakapindira munhu kuinbox kwake, munhu akava vhesi rechikadzi, anobva adodi adlira dlira. Saka nhau iripo ndekuti isi tozviziva izvo zviya zvekuti munotumira vakadzi. Hatina kana basa nemavhesi evakadzi isusu, hatabasa nekunaka kwemukadzi anenge atumigwa, hatabasa. Nhau iripo ndekuti tiri kufamba navaGeza naComrade Nyoka Yemabhunu kusvika tanoona Kenani. VaGeza ndo vatiri kufamba navo naComrade Nyoka Yemabhunu kusvika tamhanyisa zvigananda. Ende pachamhanywa zviri very legendary, pachamhanywa apa. Zvigananda zvofunga kuti zvichahwina apa, pahwinika apa. Iyi nhau iyi ndeyepovho, haisi nhau yemapato, iyi ndeyepovho. Vana veZimbabwe ndo vari kutambura, ndo vati aiwa, isusu taakufamba naGeza revolution. VeZimbabwe, panyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu, tingatibatanei tirwire pamwe chete sekurwira kwavaitito baba Nyoka Yemabhunu kusunungura, kuda kusunungura nyika yeZimbabwe. Vanga vasingarwe hondo vari vega, asi vairwira mwana wese weZimbabwe. Vanga vasingarwire mhuri yavo, asi vairwira mwana wese weZimbabwe kuti aone rusununguko. Saka nesuwo ngatimirei navo, tivaratidze rudo. Tinozviziva kuti Mwari akatitarisa, tina Mwari kumberi kwatiri kuenda. Ngatikudzei Mwari, tizive kuti Mwari anesu. Isu hatisi kurwisa zvekuda kudeura ropa asi tiri kurwisa rusununguko nekuti dai taida zvekuti tideure ropa ndofunga dai ana baba Geza vakatanga hondo iyi kare nekuti zvinhu zvidiki diki kwavari asi vari kuda rusununguko havana kupiwa nyembe dzekudeura ropa sezvakapiwa ana Chigandanga nyembe dzekudeura ropa sei dzakapiwa ivo ana Munangarwa nezvigandanga zvake nyembe dzekudeura ropa kwete. Ivo varipo pakunosunungura mwana weZimbabwe, varipo pakuti mwana weZimbabwe adye achiguta. Ndiwo chikumbiro chandiri kukumbirawo kuvana veZimbabwe kuti aiwa ngatibatanei tiende kunomira naComrade Nyoka yemabhunu tisateerere zvimaplatform zviri kubuda vanhu vachitaura zvavanotaura ana chimhamha vachitaura zvavanotaura vachienda kunodzosera vanhu kumashure vachiti musatinyararidze skin yangu ithiki what what izvo hazvina kana musoro nekuti kuva neskin thick hazvisiwo zvichasunungura nyika ende skin thick haisiriyo ichatsvagisa vanhu vana mabasa skin thick haisiriyo ichaita kuti zimbabwe marodhi ekuzimbabwe aite zvakanaka izvo ndezvenyu kuzvida kwenyu imimi saka musatikanganisire vanhu muchida kudzosa vanhu kumashure muchienda kunovhiringidza vanhu kuti vanhu vashaye kwavari kuenda e, musati he musanyararidze vakadzi isu tiri vanhukadzi tiri kungotaura wani tiri kudii kunyararidzwa e unonyararidzwa kana uri munhukadzi kana uchiona kuti zvauri kutaura hazvina sense hazvina musoro hazvina direction hazviwake nyika e vanokunyararidza kuti aiwa nyararai amai imbogarai pasi nekuti zvamunenge muchitaura hazvina sense zvine utengesi mukati saka chatiri kukumbirawo ndechekuti vana vezimbabwe musateerere nhau dzese dzinenge dzichitaurwa idzi namai ava endai kumberi muchitarisa zviri kutaurwa navageza fokasai nezvaageza musanete vana vezimbabwe ngatimirei pamwe chete teedzerai vanhu vari kusaidhi kwedu vari kutaura zvine musoro vane vane njere vari kutaura nhau yekusunungura nyika not kuti nhau yekuenda kunopikisana kana kuti yekuenda kunoputsirana pasi isina direction zvichazouya zvichazouya kumberi kuti ndiani achagara pachigaro asi tabvisa zvigandanga tabvisa munangarwa nezvigandanga zvake ngatitangei tafokasa nezvekuti munangarwa aende abviswe muhuori hwaari kutidyira upfumi hwedu achipa machina ngatifokasei neizvozvo kana zvapera tozoona kuti kana zvichinzi ngapavhotwe panongovhotwa vanhu mosarudza hurumende yamuri kuda mosarudza munhu wamuri kuda kuti agare pachigaro nekuti chandinoziva ndechekuti purezidendi anosarudzwa nevanhu purezidendi anosarudzwa nevanhu ndofunga mugabe vakataura mawedhi avo ekupedzesera vakati Ehe maita kuti ndibve pachigaro asi dai mambondipa nguva kubva handisi kuramba asi ndine munhu wangu wandaichida kuisa anodiwa nevanhu not kuti munhu anongoti kirikishe angopinda vanhu vasingamude sezvakaita Mnangagwa. Mnangagwa akapinda zvechigwinyabvu gwinyabvu akapinda zvechisimba haana kupinda achidiwa nevanhu Hapana vanhu vanga vasingamude nekuti akazonobirira mamwe maelection kuratidza kuti vanhu vanga vasingamude asi akanopinda zvekuda kuba nekunonosakadza munhu asina rudo haana tsitsi nevanhu saka isusu kana zvinhu izvi zvapera zvekuti tichibvise chigandanga ichi nezvigandanga zvake devil uyu kana abva Tochimira pamwe chete toisa musoro pamwe chete tosarudza munhu watinoda watinoziva kuti anokwanisa kutisumudzira not kuti munhu nemunhu anobuda panapa paplatform achitaura zvaanoda iye nhingi hee zvakazoti hee muda kuisani tiudzei kuti muri kuenda nekupi musanyepera vanhu musatambe nemisoro yevanhu aye hazvinzwaro Hazvinzwaro politics hadzinzwaro hazvinzwaro asi chatinoda ndechekuti ngatibatanei tirwire pamwe chete sekubatana kwakaita comrade Nyokayemabhunu nacomrade Geza kuti vari kurwira pamwe chete nesuwo ngatibatanei timire navo tikwanise kusunungura nyika yeZimbabwe tikwanise kudyawo tichiguta vana vedu vakwanisewo kutowo hupenyu hwakanaka remangwana ravo ndochikumbiro chedu izvi zvevanhu vari kubuda vachitaura vachituka vachiita sei vachiita sei hazvina kana basa izvi siyai musateedzere zvinhu izvi hazvina kana basa ukaona munhu anoteera munhu anotaura kuti skin yangu ithiki hee wati wati munhu iyeye zvibate katatu kuti hauna kukwana even iwewe wacho hausi amai vanowaka mhuri hausi amai vanomisa musha amai vanomisa musha vanotaura mazwi ane direction vanotaura mazwi ekuwaka mhuri kana uri vana vasikana uchitaura zvese zvauri kutaura ziva kuti vana vako vachatongotedzera nzira dzechipfambi vachangonoperera mumabhawa asi kana uri amai vakarongeka ziva kuti vana vako vachachata mangwana saka ndonhau dzatiri kutaura vana vezimbabwe kuti ngatibatanei tinorwira nyoka yemabhunu vakwanise kubuda mavari Vasakwanise kunoiswa mukati memaoko ezvigandanga asi vauye vamire nesu svika tasvika patinoda kunosvika, svika tayambuka, tisvika taenda muKenani, tabva mukati menyika yeIjipita, tabva kuna Faro nezvigandanga zvake. Ndo chikumbiro changu vana veZimbabwe, ndatenda hangu.